Maita yenyu wadiwatariri nevateereri tinokutendai nekuti sarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show, chirongwa chinotaura upenyu, chirongwa chinotaura zviri kuitika munguva nenguva yatinofamba nayo mukati meupenyu. Ndinoda kukuchingamidzai mese, inzwai kumbundirwa. Ndiri kuziva kuti kune vanhu vakawanda vabva kumadepartments akawanda padakana taakuzotaura munenge muchitaura kuti aiwa isu tabva kuVID, isu tabva kuCVR, isu tabva kumadhiraivha chaiwo manyama ane defensive, nevamwe vabva kuIgnite, nevamwe vabva kuchitungwiza. Mese inzwai kumbundirwa. Regai ndipe mukana uno kuvadare vedu kuti vazvisume kwatiri. Asi hatigonopinda muchirongwa chanhasi tisina kutenda ministry yedu inodadisa, Ministry of Transport, ine hanya neupenyu zvinoitika munyika nepamugwagwa yatikotsvera ichochi chirongwa. Saka ndichatanga nevari kunze kuti vatiudze kuti ndiani vanobata sei. Maita basa Mike Samba pamusoro vedare vese. Ndinonzi Mrs. Chimau. Nobva kudepartment yeVIT. Tinokutendai nouvepo Mai Chimau. Toenda pakati. Maita basa Dr. Chisamba. Indinoitwa Commissioner Ponyati. Ndinobva kumapurisa yeZimbabwe Republic Police. Tinovatenda neuvepo. Vachiri papo, regai nditore mukana uno wekutenda Baba Nyati nekusumudzirwa kwakanaka vakomishina. Ngatipurudzei nekuti makorokoto tinokutendai nebasa rakanaka. Maita yenyu Mai Samba. Ini ndinonzi Mrs. Machigere. Ndinobva kudepartment reCVR. Tinokutendai neuvepo. Maona utekwa huri kunoku. Pane nyaya dziripo dzakakosha dzatinoda kuti vatange vaparura kuti tigopinda mugwara. Mai Chimau tichatanga nemi. Zvakoshei kuti tiite dare rino. Tinoda kuti tipei kunyika. Maita basa Dr. Chisamba. Maita basa mese. Chatiunganidza panapa inyaya yelicense nyuwani. Yakatanga muna June 2020. License yatisiyanei nemamwe license atinadzo. Saka tauya panapa kuti tozotsanangurirana tichidzidzisana kuti chii chakambochinja, zvinobatsirei kuchinja, taakuita sei kuti tiwane license. Mashoko akanaka. Hanzi pane license itsva asi ndabva ndaona vamwe kunge vabatwa nembuka kutya. Motyeiko? Kana iri itsva tichanyatsonzwa kuti zvinofamba sei nhai. Regai ndibhuya kuna mai. Dare rakosheswa nei? Maita yenyu Mai Samba. Tinotenda. Kanchitoziva kutoti vanhu vanga vaine mubvunzo kuti ko zvinokauya license itsva inenge mwana mutsva azvarwa kwambenge kuine vamwe vana, ko zvino uyu ochiitwa sei, tomuti kudii mitawo license ratanga tinaro chakatikuudzai nezvazvo ndizvozvo nelicense itsva iri ese malicense edu muri yeZimbabwe. Ndizvozvo nekuti vamwe vachati aisine zvikwangwari, vamwe vachati isine izvi, nekuti hanzi vachatitsanangurira kuti hapana zvakasiyana, pane zvikonzero zvazvakaitwa. Regai tiende kuna Commissioner Nyati. Mapurisa vari kupinda papi munyaya dzemalicense? Dr. Chisamba, chatoda kuzisa veruzhinji ndechekuti munyika mega mune mutemo. MuZimbabwe mune mutemo. Tine mitemo yakasiyana-siyana panyaya dzekufamba mumugwagwa, panyaya dzekutakurwa kwevanhu. Munoona kuti zvese izvi zvinoitika, constitution yedu yeZimbabwe inopa mapurisa basa rokuona kuti munhu wese anenge achityaira motikari, anenge achifamba nemotikari anoteedzera mutemo. Ndosaka tiri kuti isusu parezinesi nyuwani iri rakatanga kushanda muna June 2023, mapurisa vanotori nebasa rakatosimba chairo kuti vaone kuti zvese zvakataurwa nehurumende zviri kutevedzerwa uyezve hapana anozvidzosera kumashure kana kuti hapana anotyora mutemo iwoyo. Ndizvozvo mashoko akanaka akutaurwa nakomishina. Nekuti zvapari kunze, nekuti ini ndinobvunza mubvunzo ungabvunzwi kana nambuya vari kusendi nyoka kuti tinzwanane, nekuti tinoziva kuti vamwe vakwegura, vamwe vabiki, vamwe vanonzwisisa, vamwe vanonoka kuzvibata. Pataurwa pano kuti kune marezinesi mhando mbiri, mamwe ezvikwangwari, mamwe andofunga ndeeplastic. Nai ndizvozvo
ko zviri kuitirwei, mutsauko wacho ndewei? Handizondodaidzwa nani mai ani zviya? Mai Machigere here kana kuti mai Chimau? Ndianodaidza mubvunzo wangu. Zviri kuitirwa kuti takambenge tine riya rerata ramatojaira, ramanga matojaira ende maakutorifarira. Kasi pakupedzisira kwazvo takazoona kuti mushina yedu yanga iri yenguva yakare, tingangofananidza yekuma1940, yanga isagoni kubika laisenzi rakanaka. Uyezve mishina yataishandisa matypewriter akanga asisina mapatsi ekuti antomunoziva kuti technology zvinhu zvinoitwa phase out ka. Saka tanga kunetseka nokushaya mareplacements emapatsi iwawo. Endezve in line nezviri kutaurwa zvakataurwa na President vedu His Excellency pa NDS 1 zvekuhanisa technology zvekufambirana nenguva ndo zvakanyanya kuti saka tinoramba here takatarisa. Why should we cry about the quality of the license? Pakanzi Moses ari padziva zvanzi naMwari, why do you cry to me? Speak the word and go forward. Saka ndizvozvo ndo going forward atatoita. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa. Hanzi ngatifambiranei neumhizha. Handiti tiri kufambirana neumhizha. Vataura kubvira kumakore mamwe anenge kuma1940 vamwe vanotovhunduka kuti kana asekuru vavo vanga vasati vaberekwa. Zvinhu ngazvifambe nenguva yakanaka. Mai Chimau, saka vanga vaine emarata aya oraswa here oita sei kana kuti munhu anenge akunzi anga aine marezinesi maviri? Maite enyu Dr. Chisamba, sezvambotaura pakutanga license rerata riye richiri valid. Nhasi uno vazhinji vedu mazera edu anaya ndo hatinawo mabhegu. Iri license rakangochiranga June 2023 padhuze apa, kureva kuti vashoma vati vaanawo. Asi pane hurongwa atinge muchaunzwa patichakurukura. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa iwayo, asi ndikuti aiwa munosununguka kuombera kana vanhu vataura. Ndichada kunzwa mibvunzo pane zvaparurwa ipapa. Nyaya yedu yaparurwa ndo nyaya yatakaunganira pano. Anoda kutanga kutaura ndiani? Ane mibvunzo ndiani? Kanda zvekuwedzera pane zvataurwa izvozvo. Pachabuda zvakawanda. Pafesi makachenjera ndisingazoziva pakutaura. Mubvunzo wandinawo panapa ka ndiwo kuti tinzwisisane, tizive kuti zvinenge zviri kufamba sei sekutaura kwamaita. Handiti mati ekare ari kushanda, manyowani aya ndo achange achaita take over. Ndofunga pachazo expire waya nekuti ekare achanopedzisirawo apera. Handiti ari kunzi tangati chikonzero chazvaitirwa ndezvekuti meshini zvatanga tichishandisa kugadzira zvimwe zvacho hazvichaoneka. System yakaexpire. Zvoti vatsvaga maroro tichawana herasikana. Hakusina. Ndozvaakuitawo yanyowani zvazvinyowani izvi zvepamberi. Handitika asi zvinoitika ndezvekuti hazvizokwanisa here kuti nekuti ifanika zvakaita nyika ino hatidi kumbotendererana. Matsotsi anyanyisisa zvakanyanya zvekuti hazvizoita here kuti panogona kuwana vamwe vanozotenga iye asina kupinda murodhi otenga onogadzirisa license iroro replastic, not plastic ndo yaakuwanikwa, marata hachawanikwa. Handiti ndizvozvo mubvunzo wenyu uneyo uchidairwa muchikamu chinotevera. Ngatimbotorai mafemo. Tinokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu. Tiri kuziva kuti mota dzazara. Rambai muchitandadzana nesu tinzwe kuti nyaya yedu iri kufamba sei. Ndaona vatezvara mabata chishevedzero. Taurai zvenyu. Zvita Machisamba, tinotenda nechirongwa chiri panapa chatirikonzerwa neMinistry of Transport and Infrastructure Development inonzi mbanje ndabva kuTraffic Safety Council. Tiri kufara zvakare nekuda kwelicense iri kutaurwa nevadare yeplastic nekuti ine masecurity features are very important anoita kuti tisange tiine macounterfeits kana kuti mafake, because tanga kuita problem yemafake licenses angangogadzirwa pasi pemuti vanhu vachitotora vachitochaira mota mugwagwa zvichizokonzera matsaona.
isusu tiri worried zvakare nenyaya yematsaona kuti akanga akuwanda nekuda kwemalicense ari feki. Saka tiri kusapota chirongwa chemaplastic license ari kuuya ane mabiometric system nemasecurity features akawanda ekuti tinokwanisa kutoona kuti feki iri harisi feki. Saka tiri kufarira chirongwa chiri pano isusu setraffic safety council tiri kusapota zvekare maplastic license. Vauchirirei maoko. Ndabva ndaona mubvunzo wagogo wapindurwa nekuti gogo wanga vataura izvozvo kuti ana baba vaJoramu havagadzire here avo zvanzi hazvigadzirike zviripo ipapo pauso hwelicense hazvigadzirwe nemumwe munhu vanotozviona kuti handizvo zviri ipapo. Tiri panyaya dzemalicense idzodzo idzi regai ndimboenda kuna komishina. Zviri kubatika here ndokuti ndoziva kuti mapurisa edu vari kwese kwese vari kudini. Zviri kubatika here kuti vamwe vane malicense akati vamwe vane malicense akati zvichibatika kuti vanhu vari kuwana dzidziso here yakakwana kwazviri. Nekuti kana zvisati zvanzi iri harichashanda iri riri kushanda iri haritipe ngozi here iri rataurwa kuti vanhu vambenge vachigadzira harina ngozi here. Dr. Chisamba, chandinoda kuzivisa veruzhinji ndechekuti panoparurwa zvirongwa zvehurumende mapurisa sezvo vachiona kuti mitemo yotedzera vashandi vega panyaya yerezinesi riri kutaurwa here. Izvezvi tichaura kudai tiri kushanda nevehicle inspection department, tiri kushanda neveministry of transport and infrastructure development. Kushanda kwacho zvakunoreva ndezvekudai kunoita kudzidzisana. License risati rapinda muruzhinji mapurisa kwakauya rudzidziso mapurisa vazive mafeatures anga achitaurwa urongwa achitaurwa rweo kuti rwakamira sei. Saka tichitaura kudai mapurisa vanotoziva kuti malicense aya resimbi rerata richiri kushanda, nyuwaniro repurasitiki richiri kushanda uye zvarakamira sei. Chinozongotinetsa maichisano hurumende yakarerutsa iko zvinezvi zvareruka kuti vanhu vawane marezinesi asi vanhu havadi kutora marezinesi. Ndo nyaya yatoda kuti tikomberese tiri munomu kuti kana mapuwa mukana nehurumende ushandisei, nokuti kuchara usina rezinesi zvine njodzi. Tikuona izvezvi tinozwa kuti masvondo maviri apera takaurayirwa mupurisa wechikadzi kukaduma nemukomana akangodhisaidha kuti iye anoda kutyaira kuma 10:30 dzeusiku ndobva atora motikari yake mapurisa vachipatrura nemabhasikoro ndobva motikari yabuda mugwagwa ikauraya mudzimai akasiya vana vaviri. Unoona ndoda kwomunhu asina rezinesi. Saka tiri kuti isusu kana mapuwa mukana nehurumende ushandisei nekuti munodzidziswa kuti unotyaira sei mumugwagwa, unofamba iwe residence nako ndere klasi yakati zvichireva kuti unofanira kutedzera zvinenge zvakataurwa ipapo. Saka tiri kuti isusu zviri kutaurwa panapa vanhu vasazvitore sedambi. Ndizvozvo mashoko akanaka ukaona komishina kuti ngatiendei mberi tichiita zvinhu zvakanaka. Tine urombo nekushayika kwemupurisa, tine urombo nekushayika kwevanhu vakawanda mukati menzira dzedu. Iye zvino taakungonzwa vanyati vachitaura kwafiwa vanhu kwakadai kumabvuku, kwafa vanhu kwakadai. Ngatimbovatonderai, tombotora chimineti timbotondera vese vakafa mutsaona. Mazvita mweya yavo ngaizorore murugare rwaMwari. Kana tadzoka muchikamu chinoteera ndinoda kumboya kwamuri chiko chinopa vanhu kuti vaite, nekuti ukatarisa kana migwagwa yedu iwo anonzi malanes aya haumboiona, motokari dziye dzinongofamba zvadzinoda. Chiko chiri kumbonyatsoitika. Ngasenge nemuchikamu chinoteera. Idzidziso iri pano vadiwa gashirai dzidziso. Hatidi kuziva nhando, ngatidzidziswei tinzwe zviri kuitika mukati menyika yedu nekuti mugwagwa upenyu. Ndowe pauri mwanangu. Taurako. Chisamba. Ndandinoda kutaura panhau yemadrivers license. Mapurisa mazuva anaya akakubata havasi kubvunza drivers license. Chavari kubvunza vari kutanga kusungira mhosva yemota. Isa handbrake, tsika mabrake.
ndo zvinhu zviri kutanga kubvunzwa nemapurisa zvedrivers license havasi kumbozvibvunza. Ndizvozvo zvichasvika kudare. Mumwe zvakare ane chekuda kutaura ndomboya pauri. Ndinoita basa machisamba. Ndinoda kuti vekudare vachiteerera zviri kutaurwa kuti vazopinda mazviri. Ndinoda kuvhunza maringe nezvitambi. Tanzwa kuti pane zvakabva kuuya zvinonga zveplastic. Ndinoda kubvunza kuti zvine kudyidzana here nekuchinjwa kwaitwa mapolicies kunzwa kuti akaita mapolicies kuchinjwa kuti uchakwanisa kutora class 2 wakutanga kutora class 4 zviri kuinzwa here nekuchinjwa kwaitwa zvitambi imwewo nyaya dzakasiyana. Ndizvozvo regai timboisa kudare. Ndiani anoda kudavidza mibvunzo iyi? Mai Chimau. Maita henyu Dr. Chisamba. Ndichadavidza mubvunzo wechipiri uyu. I think wokutanga ndiwa Commissioner Nyati. Malicense edu kuya kwaakaita uko Machisamba. Mai Machigere vataura nezvekuchinja kwetechnology. Tinoda kuziva zvakare kuti isu seZimbabwe we don't live in isolation. Tinorarama nedzimwe nyika dzakatipoteredza. Isu seZimbabwe tiri mublock inonzi SADC. Saka license redu iroriri rinogamuchirwa muSADC yese. Kutaura kwandiri kuita dzimwe nyika dzatove pamberi kupfuura isusu. License redu richafanana muSADC. License redu richafanana. Ndafunga kuti zvichakufadzai. Muri muno here? Ivai muno. License redu richafanana muComesa. License redu richafanana inonzi EAC, Eastern Bloc uko, musoro uko. License redu rinogamuchirwa munyika 25 Machisamba. Iro nyowani. Saka kuuya kwarakaita rakauya nemitemo. Nokuti Zimbabwe tiri masignatory kune inonzi Geneva Convention yakasainwa 1968. Kuti zvinhu zvese zvinechekuita neroad safety Zimbabwe tirimo. Ndosaka tazochinja license iri. Mukudarozvo last year muna June kwakauya mutemo unonzi SI 119 unotaura nezvelicense nyowani. Mutemo iwoyo Machisamba ndo uri kuchinja maklasi kuti 1 2 3 4 5 tantine maklasi anokwana 5 tane macodes anokwana 13 kubva pamaklasi 5 ipapo. Asi ndichipindura kana muchiti macodes muri kuti kuvamwe vangade kuziva kana muchiti tine macodes vamwe vangafunga kuti itambo code guides vamwe vangafunge kuti chi zvakawanda kazvikataurika Machimau. Ndizvo Machisamba. Tiri kuti isusu tichapa muenzaniso. Vazhinji takajera nemaclass 4. Class 4 iye yemotadiki iya yakunzi code B. Anditi mucode B imomo mobva maita makategori mairi. Pane B neinonzi BE. Zvikadaro zvakutowanda atova mairi kare. Tikaenda kuclass 2 iya yataiti class 2 yacode C. Pane kuri kudzidziswa vanhu here zvese zvamuri kutaura izvi Mai Chimau kana kuti pazviri kuverengeka? Maita basa mabvunza pakaparurwa chirongwa ichi kwakaitika maawareness tichishanda nebandiko redu reTraffic Safety Council of Zimbabwe. Vari responsible for maawareness iwayo. Kukadhindwa mapepa, mamwe akaiswa pamabhazi, mamwe akaiswa pamapost office, mamwe akaiswa kuzvikoro, mamwe akaiswa kumapolice station. Chinongonesa ndechekuti vamwe vedu kuverenga hatinyatsokufarira. Asi zviriko, asi zvicharamba zvichingouya kuti varambe vachingodzidziswa. Tinokutendai nekutsanangura zvakanaka. Pane zvataurwa naMai Chimau vakanga vambozviona, vakambozvinzvera, vakambozviverenga vari muno here? Saka zviri pano, regai tigoenda nazvo mberi tichizvinzwa. Bvunzai zvenyu. Bvunzai henyu. Maita henyu Dr. Chisamba. Ine mubvunzo wangu mudiki pamwe zvakandinzvengawo sezvo vati vakaisa asi vamwe vanhu kuverenga kwakatinetsei hatina kuzviona. Ini ndiri kubvunza kuti pandinoenda ini nerezenisi rangu resimbi ndinonotestwa patsva here kana kuti tinonoita mutengano wegudo ndichikupai rangu sharu muchindipa renyu itsva? Ndizvozvo mubvunzo wauya uyu. Uchauya kuna Mai, ndoda kuti mubate mibvunzo yenyu
pane mumwe mubvunzo here zvakare kuitira kuti kana yopindurwa inopindurwa iri mutserendende? Ndeya kwauri? Totenda Dr. Mai. Wangu hausawo mubvunzo to say, asi ndichida kutsigira zvambotaura nomwe mutauro kuti pada panoparura hurumende zvirongwa uye atingati mapolicies, tinosoona kana paine zvimwe zvinhu zvinoadvertise tikauya kuzvinhu zvakaita sedoro zvinonyesa kuadvertiswa munhu wese anenge achiziva achiona. Ndoda kuti ndikanise kuti kukurudzira uye kukumbira kuti vanoparura mitemo iyi zvinhu izvi zvisaita zvekunzi tingaita tinotiwo blame game kuti aiwa takaisa vanhu havaverengi. Kana zvakangozara zvinongova tinotiwo public knowledge, ngazvinyatse kuzivisiswa vanhu zvakazara pesi, nekuti iyi ndo yatinoti must be public knowledge uye yatinotiwo public policy. Hazvifaniri kuita zvekubuda muhomwe uye kuti azviwana zvinofanira kungozikanwa sezvinongoita munhu wese kuti hamaisamba variko ende munhu wese anongovaziva. Ngazvingayo ruzivo rwakafanira munhu wese. Ndizvozvo wataura zvakanaka. Ndizvo saka waona Ministry of Transport yauya paMike Samba Show. Tiri kushambadza patiri panapa, tiri kumugodi, tiri kumapurazi, tiri kumaguta, tiri kuAmerica, tiri kunyika yese, nekuti chirongwa chedu chiri pese. Ombererai ministry maoko. Tinogona kusangana zvakare shendo rinouya muzvikamu zvimwechetezvo izvozvo. Tiri pano.